Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tembai. Yes, Tembai. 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 Yes. Yes. Amores. Ah, you. Yes. What's the order? I'm putting out the box. Oh. Andidiga. No, pakana. Sekuru makadi. Ndiripa mwasibe. Andidiga. Ndrukona makazorora kanguva ini. Takazorora zvedu. Anditi. Mbauno takatongogara zvedu. Ngoti vanenge vaida kuya nema problems yakurwariwa sezvaita kune vavo. Tinakitadze kuapa mushonga totoapa mushonga. Anditi. Ndinokutendai sekuru nekubvuma kugamuchira amai ava vabva kumwenezi. Takamboti taurei navo nenye pamusoro pedambudziko ravo. Saka nguva yakanga yakavhurika matare. Havana kuzokwanisa kuuya nekuda kuti mwana akabva anyanya kurwara. Ivo zvakare ndikushaya mari yebhasi. Asi vakazotifonera vachiti mari yebhasi ndanayo. Ndinokwanisa kuuya here. Ndobva ndataura nemukati ava regai mwana auye timubatsire. Muchiona dambudziko rake vachanga kusvika panapa zvakamira sei? Vakasvika nezuro. Ndobva ndamuona ndati chimbwenga angopuwa mushonga. Nasikuseni ndabata. Ndichimubatsira nemushonga. Ndobva ngududza mashoko maviri. Akangonyarara. Haasi kutaura. Akangonyarara. Saka zvinopera. Rega timbonzwa kuna mai vacho. Amai makadi? Tiri besu toziva kuti makambonana nevanhu vekubasa kwangu ndokumbovapa muchidimbu nyaya yemusikana. Handitika. Akatanga sei musikana kurwara? Musikana akati aenda kwasisi vacho. Sisi vacho ndo akamutora. Ndobva aenda papasi. Akangota 3 days ari papasi. Mwana uyu ndobva atotanga. Pabasa ripi? Pabasa renesini. Okay. Ndobva atotanga kutopenga mwana uya. Atanga kupenga sisi vaya vakandidana. Ndobva ndaenda zveshuwa ndikaona mwana anga achitogwara zveshuwa. Saka ndamutora mwana uya ndakamutora ndikaenda naye kumba. Mushure mekunge ndaenda kumba ndakasvika ndikaudza vanabhuti vacho. Ndaudza vanabhuti vacho takasvika na1. Ndobva ndasvika ndikadodarika ndikaenda kumba kwabhuti vacho vakuru. Ndadzoka. Asi chimiro chemwana chinomira zvakanaka. Ndobva vanditi muzouya mangwana. Tichauya mangwana tozomona. Saka yaiva Saturday Sunday. Umwe akangomuka akananga kuchechi kwake. Mwana kana kumbouya kuzoona mwana uya. Saka ini nekugwadziwa nemwana ndakabva ndangoenda pane vamwe vanonamatira vari padhuze. Chibva ndaenda mwana uya ndobva asvika aitoita zvokutotiza chaiko zvokutokurura hembe nokurura hembe. Saka ndobva angosvikawo ndobva vandibatsira. Saka vandibatsira nakumutora muprofita yekuuya naye pamba nokuti ndakaona kuti varidzi vemusha vanga vasipo. Saka vakazouya manje. Vauya vakauya manheru kuma55. Ndobva vati madii. Ndobva ndati hapana zvandaita asi mwana ndiyeye. Asi ndangoendawo pamuprofita ari padhuze. Ndobva vati aiwa sine muprofita wedu wepamba. Ndobva ndati zvakanaka zvikaendai kumapurazi. Hapanotori chinhamo. Ndobva ndati aiwa mwana uyu hafambiki naye ndiri ndoga ndoda takawanda. Ndobva vati tichadana vamwe vangu mangwana. Saka vadana vamwe vavo mangwana acho vakavadanawo zveshuwa. Vavadana vakaungana. Mukuungana kwavakaita havana kana solution yavakaumba kunze kwekutotendekana ivo kuti iwe ndiwe muroyi, umwe akati iwe ndiwe muroyi, iwe ndiwe muroyi. Solution yekubatsira mwana hapana. Saka mukoma wachona mukuru ndiye akazoti pane muprofita wedu wepano pamusha. Saka vamwe vachona ndobva vati ngandodama yeye muprofita wacho wepamba. Saka muprofita uya akauya. Akatouya zveshuwa nchimuona ndobva atenderera pamba paiva nemwana. Ndobva atokwidza kumusoro kwemwana wangu mukuru. Saka obva ukoko akangouya ndobva vanhu tose tatiri panze munga tatiri 14. Tatiri panze pamba pangweni. Tatiri 14. Ndobva auya ndobva chaakangoita muprofita yeye akangodzura mwana vhudzi. Adzura pakati pemusoro katatu. Mwana achitochema todzura kuti 1 2 3. Saka ndobva ragamuchidziwa
bvudzi riya rakagamuchidzwa mwana wemwana wangu wemukomana wekwavatete. Saka ini kubva ipapo handina kugutsikana nazvo nekuti ini mai vangu vairapa. Saka isi toziva kuti bvudzi rikapisiwa chero patorapa vana maronda ukaripisa chero ari koko kure kure rinotohwikwa, chero chiri chitokotoko chinotohwikwa. Saka ini ipapo ndakabva ndatotanga kusatogutsikana zvachose kuti bvudzi rahundugwa katatu rikanzi rindopisiwa ende razonopisiwa nemunhu wani sei pane kuti ripisiwe vanhu tose takatarisa. Saka akanzi tora mvura yepakati pemunhanga umwise. Saka iye uyo akabva aramba kumwa ndobva ati ndozouya after 3 weeks. Saka takagara manheru achona mwana anga asingavati kana kudii achibuda dho. Muchizosvika manheru zvakudzokera pamuprofita paakauya achibata dare iri akati dambudziko rechii? Iye paakataura akati kwai dambudziko iri imwi mai vacho kubvira inini ndakanzi imwi mai vacho ndimunonyengwa. Anoona ini ndinonyengwa, saka kunyengwa kwandaita ndokunogwarisa chii? Ndokunogwarisa mwana. Kunyengwa nevamwe varume? Ndiri kunyengwa nevamwe varume. Saka ndozvakonzeresa mwana uyu atovaone mwana wake kuti agware. Saka ini zvakandinetsa kuti ini zvandiri izvi iye atova munhu ane mwana wakewo ndigomugwarisa chirudzii. Ko vaya vasina varume right vanototi varume vaya vasina varume vanotori mahure tototi vamahure handiti inga vanhu vanoita mhuri dzavo vachitoyarutsa vana vavo zvakanakanaka vanodii kugwara nekuti anzi anyembani. Saka ini hazvina kundibata zvakanaka asi nenyaya yekuti ini ndongori munhukadzi mwana wangu mukomana mukuru ari kupoti Elizabeth ndangori ndoga handina hangu zvandakakwanisa kutaura sezvo vanhu vanga varipo vakadoti hai chokwadi mwana hana kubva abatsirwa ipapo harana kana chakambobatsirwa ndobva muprofita uya ati ndozouya after 3 weeks. Saka ndichitarisa nechimiro chemwana anga asingadli 1 anga asingamwi kana mvura anga asina nguva yekugara pasi aingotaura akavhura dhoo waitotiza zvazvo kutoindi anoona. Saka ndakafonera vanasisi vangu ndobva ndati ini vanasisi ndasvika pakugumigwa imboyawo muone zviri kuita mwana apa ini ndanzi ndiri kugwarisa chii? Ndiri kugwarisa baba vemwana vari? Baba vakashayika 2010 ndanzi ini ndiri kunyengwa ndiri kugwarisa chii? Mwana. Saka vanasisi vangu vakauyawo vari 2 vachibva vadoti izvi hazvina kumira zvakanaka. Takabva taendawo paseri next nevillage yedu pane umwe murume wanobatsira. Takabva taenda ipapo murume uya akasvika akamubatsirawo zveshuwa. Takagarapo kuda month tiri muprofita futi pamuprofita iyeye akamubatsirawo zvachose ndobva mwana uya atanga kuita nani. But muprofita uyu aidotaura kuti pamba penyu pane akaromba nemwana. Anoona ivo kuti vauye hapana kana wani akambouya. Saka isi takazamawo nepatogona napo nemwana wangu mukomana iyeye takabhadhira mombe 2 9,000 cash. 9,000 cash US count rands? 9,000 rands ndokuti yakati 4.5 then mbudzi 6 muprofita iyeye 6 hatina kana chikwereti naye chero akauya pano hatina kana chikwereti naye. Tadaro sezvozvo takagara muprofita uya akazoti ndichazoperekedza mwana. Saka tagara pakazoita umwe musi wavakauya vemhuri manje vanabhuti vacho ndobva vati toda kuenda muona mwana. Inda ndavakumba nokuti ini ndose kune vamwe vanina vake iyi indaipota ndichienda kundichidzoka kumba ndichipota ndichienda kune uyu anga autokwanisa kutocherawo mvura kugeza oga kana kutobikawo ipapo pamuprofita iyeye. Saka ndaipotawo ndichiindako manheru ndokwandainobati masikati ndouya kune vana vadiki. Saka vakauya vakati tafunga unoona mwana vaibva vatorana nekombi ndobva vauya kupi kumuprofita uya. Vauya kumuprofita uya vakauya vakati ava mai ava vaita zvinhu zvavo vari voga nemwana wavo. Saka iko zvino tinoda kubatsirana pazvanzi yedu anoona. Saka ini hangu ndakaramwa nekuti ndakaona kuti ndingataura zvisiri izvi. Chibva ndasuduruka ndakatosuduruka ipapo ndikaenda kunze kwemusha ndobva vataura zvikanzi zvinhu zvose zvichibva mumaoko edu chikafu chichi chekuti titengere mwana vachitaura nemuprofita. Saka vadaro sezvozvo takazoti tauya kumba
ndobva mukoma wacho mukuru achibva afonera mwana wangu zvikanzi iwe mari yose yaunotumira usatumira through mai vako unofanirwa kutumira through isu nekuti tabatana mai vako vaita zvinhu zvavo voga ndobva ndangoti zvakanaka mari yachibuda yanga yasara yacho kwakwasara 2.9 mari yanga ichiuya pamuprofita vanga vati tinobatsirana saka mukomana akambomira kuunza mari ndobva atizve vana bhudhi vati tinobatsirana kusvika muprofita uya atoti ndoda mari indobva ndati kuna Chris unza mari nekuti mwana angarapiwe zvakanaka kana mari isina kukwana mukomana achibva adodiwo atotumira mari iya akatumira direct muprofita uya mari ichibva yakwana saka isi tatangomira kuti muprofita uya achitumira achiperekedza mwana sematauro anga akaita kuti chaperekedza mwana anesangano nevanhu vechechi ndozomusiya kumba saka ndakazoti taenda kunohora chikafu cheworld food program ndobva ndadofonegwa kuma 11 indingori 1 ndobva muprofita yafona zvikanzi yamutere mwana wenyu izvizvi saka ndakatosumuka kuma 12 koko ndibva ndaenda ndobva ndanotora mwana ndobva ndauya naye asvika pamuprofita manzi yamutore mwana wenyu akasikokutambidzai mwana achiti chii mwana right here titorai mwana here munozodzoka naye akakuti ichi akanditi ichimbotorai mwana ava nani zvire zvichinetsa tichayatodini tichibatsirana ukoko saka ndayangotorawo mwana kuti ndaenda naye kumba zveshuwa akaita nani for 3 months achitofamba aidoti pamwe 2 weeks oenda kumba kwake kumurume wake dzimwe 2 weeks odini odzoka kumba ndikatosumukawo ndikaenda kumadora nevanhu notsvaka zvinobatsira vana vamwe vadika ndikatomusiya ari iye ari pamba achitosakurawo pamba achitopinda mumunda achidini achisakura saka ndiri ikoko takaita emanzi tiriko kumadora koko noti apa 2 months dzinga ndadoona kuti atova right saka ndakazowa murume wacho ava kufona mama maitafara ndavasiya vari kumba asi chimiro chavana maitafara achichaidi maitafara vangobva kumba vakadobata bhegi vakadoti ndakutoenda kumba ndikutonzi kuya kumba saka apa anga ari kumurume wake mwana wake ndaigara naye achienda kuchikoro saka akauya murume wachona akati ndakazomutevera murodhi pandakamutimira nditsvage mota ikuperekedzei kumba kwai hana kutomira akatotanga kutofamba netsoka achitoinda kwai ndakatozira ndotsvaga mota ndakutevera ndobva tamubatira murodhi saka amubatira murodhi ndobva auya naye kumba ndobva amusiya kumba kuya amusiya kumba akangoita a day richi 2 ndobva atonyarara kutoti uchati maitafara ndobva atonyarara igore ripi aparara tova konoti 2024 iye akatanga kugwara 2022 saka toti 2022 23 24 dzava 3 years saka ndakazamawo nepandogona napo kubudisa mari kuti vachona vakangovaka 3 rooms nanhasi kubva 3 years iyoyo inongori pahwindo level hamuna kana mbokwanisa kuti chimwe chinhu maprofita pataingoenda aingosvika kudoti toda mari saka tadaro seizvozvo pavakaona kuti mwana ava nani pavakamboona kuti mwana ava nani vakaungana futi vechimhuri vakadaro vari 3 ndobva vati tafunga kuti tirapisewo mwana tiri tose anoona saka ina nhauramba vakanodana vekumba kwedu vekumba kwangwini ndobva nevechimhuri vachona vakabva vaungana ndobva vatsvaka nganga yavo ivo yakauya pamba ndobva yatega pamba ndobva hanzi mwana uyu akadopuwa chikwambo ndo zvakaita nganga yacho iyoyo mwana uyu akadopuwa chikwambo asi chikwambo ichi chinotogara muno saka munhu wese mangwana na1 o'clock tofanirwa kuuya pano pamba saka izvi zvazvava mumaoko avo iyo ndobva nganga iya yauya zveshuwavo ivo vakati hatidi zvinhu zvedu zvinoitwa masikati toda zvinhu zvedu zvinoitwa vemhuri toda zvinhu zvedu zvinoitwa usiku chikonzero ipapo hangu handizivi minja maida kuti mwana apona saka vakauya vose vaiva 18 vauya seizvozvo nganga yavo vanga vanayo nganga yachibva yauyawo zveshuwa ikandeya
ichibva yabata chimunhu anoona pakabakwa chimunhu ichi chachine haiti toti yemwana ane 6 years chachakatodai so but chachakazadziwa micheka iyei yechikarangai apa pane chuma apa pane mucheka white apa pane weblack apa pane wered apa pane wewhite then pakaisiwa snap kuseri kwake snap yemusikana ndokwa kwakaisiwa snap kuseri kwemucheka iyoyo saka chabatiwa chimunhu chiya nguva dzavaitoda kuti hatidi kuonekwa nevanhu chakadozobatiwa chikaurawa kusvika kuma12 chabatiwa chikaurawa chinhu chiya nengenga iya ndobva chatobva chikanovigwa kugomba chinhu ichi changa chaitofema chitobuda ropa zveshuwa takadochiona vana vangu nofunga vane mapiki kana vasina kudelete vatori nemapiki echinhu ichocho chachakatokura so ndobva vadochirepa nemucheka chikadomboiswa pafloor paloni pamba pedu kusvika 12 yachaya chichingoripe papo 12 masikati chakazonobigwa kuma3 ngokuti vanga vakutonetsana ivo vechimhuri manje umwe akati ndowakaromba umwe akati ndowakaromba umwe akati ndowakaromba vototanga futi kudi kugwa ipapo pasolution yekurapisa mwana pavainetsana kudaro uyu n'anga paikabata yaiti ndechani nekuti mhuri yese yanga iripo yakanongedzera here kuti iwe ndiwe murudzi wechinhu aiwa vakanzi iyi n'angai vakapinzwa mumba mukicheni ina naopindamo nekuti nandisi werudzi rwavo inangu hanaopindamo ndobva vapinziwa vose mumba vari 3 vakapinzwa vari 3 vakanzi umwe neumwe ngaadini ngaataure hambeno zvavakanotaurana mukati momo saka tadaro seizvozvo n'anga iya yakati aiwazve munhu akatora vhudzi remwana ngaadzosere mwana chivhudzi angauye adzosere mwana vhudzi rake tengai mucheka wewhite neweblue muprofita iye auye asunge mwana vhudzi auye asunge mwana musoro saka vanhu takapiwa 3 days kuti muprofita iye akatora vhudzi remwana auye adini asunge mwana musoro muprofita uye akauya auya muprofita ndiye wekudzura mwana vhudzi ndiye akanzi n'anga iyo yakati ngaauye asunge musoro mwana ane zvaakaita nevhudzi iroro saka muprofita uye auya kuti ndizive kuti vavarangana kuti tiza here kana kuti vakarangana kuti chii pakabva patoita hondo ndobva muprofita uye adzinganisiwa apa hanaosunga hanaosunga mwana musoro adaro sezvozvo muprofita uye akatiza akanoripota kupolisi atiza akanoripota kupolisi takabva taenda kupolisi ndobva nyaya yedu yanotaurwa inchibva ndataura kuti muprofita akanoripota kuti ndandoda kutemwa ndobva tadamwa nemapurisa ini ndakainda takaenda tiri ini mwana wangu mukuru neanotevera nemudiki wacho nemwana wacho iye akapiwa vhudzi racho saka tasvika ukoko mapurisa wo akati aiwazve iwe handi uri kuti uri muprofita iwe handi wakatora vhudzi ko iwe wakatora vhudzi sei iye akati ndiwo marapiro ako kanzoraiti kana ariwo marapiro ako saka iwe takukupa mvumo yekuti unorapa mwana tiri kupa 7 days toda kuwa kunzi wanorapa mwana plus wandosunga mucheka wawakanzi udini usunge mucheka ivo ndo vakatotenga mucheka iyoyo nanhasi notoriko kumba vatenga tapuhwa nyaya iyoyo tadzoka kumba muprofita uya kuti tichati muprofita chiuya wosunga mwana haana kuuya muprofita chiuya wozosunga mwana haana kuuya kusvika nanhasi saka ini ndichifamba vana vavatete vangu avo kana 1 but ndo vakazvafumai mwana kana 1 unombouya hake kuti mainini mwana ari sei kana kuti kudii kana 1 ini handisati ndakambonongedza munhu kuti uri muroyi kana kuti chii aiwa pamba handina kana musi wandakabudisa nyaya yangu handina mbodinongedza munhu kuti iwe ndowakaroya mwana wangu asi kuti ndenga wati ngatibatsiranei kurapisa mwana semhuri uyu mwana wababa vavo akatosiyana nevamwe vandakazoita mushure umu noti ini baba vavo vakandisiya ndiri mwanana ndikatoitawo vamwe vana but uyu mwana wababa vavo zvavanoziva ivo ende ndo vakazvafuma yacho asi hapana kana 1 akamboya akati mwana ari sei kana vakahwa kuti pane pan'anga yandainda kana kuti muprofita wandainda ivo vanoenda negweseri vosvika voti iwe ukangosumuka kana pasabhuku ndonga tikaenda ku5 sabhuku akazozvitaurira pamakabudisa nyaya muredhiyo paya ndo pakazvitaurira kuti ini ndaiti kana mabva pano wodoti kana ukataura nyaya maya tokuuraya ndosaka ndandisingasimudzi nyaya ndisabhuku ivo vaya makataura navo
Saka ndakatambura for 3 years. Kusara ndisisina kana chimwe chinhu pamba, handina kana chimwe chinhu. Vana vasi kutoenda kuchikoro so izvizvi. Kutongoenda vayo ngojoinira kuti nhasi vauya mangwana vodzimba. Nokuti handina kana chandinacho. Mukomana mari ari kungoshanda vari kuti ndoda kubatsira zvanzi yangu. Haingangofiri mumba yakadi yakangonyarara. Saka ndauya kuno musoka wakangobuda nyaya ndauya kuno. Ndo muso wanga uda kundiuraya. Indakangofunga kuti semazuva ose ndongopindamo anga asingabudi panze kutoilet nengomanya 3 years. Chingomanya nechibhaketi. Pai patakasangana nemi kuHarare. Manga minayo parenyaro. Ndandisina uyu. Okay. Ndandisina uyu. Papa ne zvivana zvemunin'ina weuyu. Chimwe chachona chakabva kuchikoro. Ndokwedu kopisa. Ndo vachapinda mudhishi chida kuti kugeza. Saka chimwe chidiki chacho chine 1 year 9 months. Hamina kuti chakanunga banga pai. Ndo vachichida kupinda mudhishi chibva chadonhedzera mwana. Ndo vachadonhedzera sisi vacho banga muziso. Kwete zvokumubaya asi chakangoita kutodonhedzera nokuti harina unzi rakabayiwa. Asi kuti ranga rakangokuvarawo zvakatisvisawo pari renyato. Alright. Saka makazodzokera manje. Pandakadzokera nyaya yabuda. Ini ndakadzokera nechina. Friday ndo pakabuda nyaya yedu na 4 kusvika kuda kuzvima past 5. Kuma 6 7 ndo pandakati kumunun'una wacho ndogona kuti kana ndekwa ndoenda naye ngomusiyana nechimunun'una chake chine 14 years. Nekuti anongogara akadai so. Akangonyarara, haana zvimwe zvaanoita harovi munhu hadi, kana asingadi kudya hamumubati, kana asingadi kugeza hamumubati. Saka ndangoti chine munovapa sadza. Saka munun'una wacho akaenda nesadza. Ndobva asvika. Ndobva ati mama, zviri kuti maita fara nhasi hazviiti. Ina angopindamo semazuva ose. Maita fara, chimuka udini uye ugogeza. Ndobva akatouruka ndobva ndondibata uru. Saka ndakadoota zvokumukurira simba ndobva akatanga kutaura manje. Akandirova kusvika ndabuda mubedroom, daga mudining kusvika ndabuda panze. Saka pamakore matatu apa anga asingatauri. Ipapo akabva atanga kutaura. Aitaura achiti. Paakatanga kutaura apo, akanditi iwewe wakangwarisa iwe. Unoda tichagira munhu anoti dzinga pano. Isi takapipa mari kuti tigare pano. Saka munhu hatitobudi nekuti isi takatinzi tigare muno. Saka unoda kundibudisa ndiwani. Saka pandakatiza nambotiza chinhambo chihombe pavhurandi papa nebhaketi remvura yekumwa. Pabva asimudza bhaketi riya ndobva ndidira bhaketi riya. Saka ini pandakagwa nekuti nditiza ibva atora chitini ndobva ndikachekwa gumbo nezeni. Ndadaro saizvozvo ndobva akadzoka ndobva tine umwe muzukuru atogara naye. Aibva amanya futi nezvitinha kumuzukuru uya zvikanzi ndiwo unotosiya waraibva unzi mundigezese unondiziva. Achitaura iva. Unoti chikafu unondiziva. Akataura kuti akatokwa nevakatikomberedza. Vamwe vakatomanya vakauya kumuona. Achitotaura. Saka paangauda kunditema nechiti vamwe vose mhuri yose yakatiza ndobva ndasara. Ndikandoda kuona kuti anodi pamwe unogona kutodi kutotiza akaenda. Saka paakati anditeme nechitini ndopakadonha. Ndopakakuvara makumba. Mazuva ose aya ndaitomurapa makumbi waya ndichitomisa kuningi betadine nene. Ndopakadonha. Saka paakadonha akabva atokuvara zvishuwa mavi. Ndopapadouyawo vamwe mumanext door. Vachitotaura kutohwipa kure achitopopota kada 3 hours. Achipopota. Ndobva apinda mumba. Paakangopinda mumba ndobva atonyarara. Saka ini ndakatohla kuvata. Saka pesa apo kakupopota kuti iwewe uda kundindisa. Uda kundindisawo. Sezvo zvinhu zvabuda pachena. Saka pamwe posa pandikufonerai paya ndasingatogari pamba. Ndine ngoti ndingangopinda mumba udonditi ndakakuti kudi ndakauza kuti munonde mangu. Ndakanzi ndigare muno. Saka ndaitongotuma vana ende akadorova 10 days. Asina kana kugeza chero kudya kwacho anga asingadli. 10 days. Vachina chishanu govera svondo mvuru. Chipiri ndo patakadamwa kwasabhuku. Vashe vati indai munogara pasi panyaya. Ndo patadamwa kwasabhuku. Saka dzadza va 5 days nechipiri. Ndobva vashe vati vanhu vekwavatavi mwani kupai 3 days. Ndoda wanzi mwana yeye wadini wafamba wabuda panze. Saka vakadamwa vose ndobva taenda. Chitatu china chishanu govera ndo rarire 3 days racho. Akabva ati kuma 8 ndobva ati mama ndoda kugeza. Ndobva ndati manyai vanina vacho ndobva vachera mvura nebhaketi ndobva ageza ndobva atopfeka mateki ndobva atopfeka masocks atopfeka dress rake aibva adozvisunga bhandi adozvikama musoro zvikandoda kuenda kwamai Simba
vamwe maiguru vacho ndo vanatomuperekedza ini ndanomusiya kwamaisimba pamaipumba maitauraiwa mtiziya anenge adzokera anga akangonyarara sezvizvi saka tasvika kwamaisimba kuya akasvika ndobva atogara pabhenji agara pabhenji paya akagara from 28 9 10 11 12 1 2 3 akangogara musi uyo anhu anambovata ndobva apiwa chikafu kwai takamupa chikafu akatogeza akadla tikamupa mvura akamwa kwai tikamupa mazai maviri akadla indandisiko ivo ndo vairondedzera ndobva kwai ati ndoda kuenda kumba ndobva vauya naye achitozvifambira oga ndobva auya ndobva agara mudhaining matatiri tikatomutora mapiki akatogara mumwe chitumira kuti vacho musi uyo akadozovata kuma4 pakati ndoda kuvata ibva atosimuka mudhaining apinda mubedroom ndobva adoni andovati saka yava Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ndiyafamba wadzokera nemwana kureview kumogest saka ndauzodzokera vashende pavakati aiwazve imi vanhu indai kuHarare chitoendai ndopamama kutisa nyaya yekuti tiuye kupi kunoku zvikanzi munhu wose hakuna anodini anosara munhu wose endai kuHarare munozvihwira kupi kuHarare ndobva vabvuma ndakazokona kuenda kureview nechini ndakazoenda nechishanu ndichidzoka chishanu mugove ndakadzoka nechina ichocho nefriday iyoyo nechina ichocho pezvanakadzoka chishanu ndoba takaenda futi kwasabhu tibva taenda kwasabhu chishanu ndopakauya mwana wangu mukomana mukuru yeye akanditi ndipe nhamba dzarobs wachona iye weredio Zimbabwe akabudisa nyaya ndobva ndati aiwa anoda nhamba anozvindira kupi kuHarare ini nhamba dzandakawana ndinonzi ndidzigovere vanhu ane dambudziko ndi anoenda kupi kuHarare but ndakangova nekuti foni yangu haina moto but ndandadovaonera kuti nhamba idzi vanodzidii ndobva vatoti ndautoenda kwavashe kwacho saka ndakati vari kuti vanoenda kwavashe kwacho istanzi mangwana tinde saka vari kuti vanoenda kwavashe kunodii ndobva ndakazama nhamba dzasabhuku nhamba dziya ndobva dzaramba ndibva ndafamba netsoka apa ndaida kudoinda kwanefuro unotora mari yanga yatumigwa nemwana yekuti tiiwane yekukurisa bhazi tibva tainda vekupasabhuku kuya sabhuku akadoti mwana wenyavo yakapopota pano akati ndezvake ndezvake neveredio Zimbabwe vacho toda vafonera tihwe kuti vanoti kudii ndezvake zvokuti wai unoti kwaitoenda kwakanhengo wacho toda kuona kuti kanhengo wacho unodii anoona saka ndobva ndakati kuna sabhuku aiwa sabhuku ini kuti ndirege kuinda ini ndine dambudziko apa ndatowana mukana ndozowane pizvi ivo vakandiudza kuti uya nechi nemwana imwe sabhuku chifonai straight imwe kune veZBC muvaudze kuti vanhu vaya vadini varamba sabhuku ndobva vakafonawo straight vakafona indiripo ndakavapa foni vakafona mukavawo vachizvitaurira saka Saturday inangomuka makuseni ndobva ndakamuka kuma1 ndobva ndazama kumutsa akatomboti rambe ndobva ndamunyengerera sezvo mama nditi fambai naye munosvika ndobva ndamunyengerera hana kuzonetsa kutanga ipapa hana kudonetsa ndobva ageza ndobva adopfeka tibva tadopinda murodhi mose ndinganyepa kuti ndakaona dambudziko kusvika ndasvika pano handina kana dambudziko ndakasangana naro nyangomuti ngatichifamba takadai ngatidai kusvika tasvika pano saka mushonga ari kudya aiwa hapana chaari kuramba chero chikafu chaicho chero kugeza chaiko ari kugeza hana chaari kuramba saka nhasi masina ambotaura kuti chipa onana sekuru pavanga vachimudana ndopaadavira pavamudana adavira kaviri tikazonomugezesa hana umbonetsawo pakunogeza namuti handi unogeza akatogezawo saka izvezvo anga akagara panze akatogara panze kubva pose paageza anga akagara panze akatogara oga kutozvikama kudai anga achitozvikama oga simudza musoro maita pano anga achitozvikama oga saka vedzinza rekwenyava vekwemwana vari kuti makaitaurirei kuti makatsvagirei rubatsiro inotori hondo chaiyo inotoradza kuti ihondo nokuti ini ndakanyatsotaura kuti aiwa ini ndakaenda kunotsvaka rubatsiro nokuona kuti ini handisisina imwe option ndo option yekugumisira handisisina imwe option zvachose ini ndotoinda kwasekuru saka ivo handisi kuti vari kuzvibata sei handisivi wangu kuti vari kuzvibata sei kuti ndiri kuvapuma here kana kuti vari kuti ndiri kuvadii asi shure yangu yandinongoona ndeyekuti mwana apore aone kushandirawo mwana wake
awane kushandira mwana wake nekuti akagara kana gona wake kubuda panze agona kubuda panze wakagona kugesawo mwana wake kana kuchigezera iye nekuti izvezvi taura dai mwana anogara na baba vemwana wake ndo vakatora mwana asi chiri chikonzero chokuti mwana wachona ava kuziva aiti kana mai vake vakaramba sadza iye otorambawo kana musi unokwira mai vake vakavata iye ododiwo otovata saka takatoona kuti tiri kukuvadza njere dzemwana ndobva ndatoti haiwa baba vacho garai naye asi unotorizve musengwa wandakatopazve mukwasha nekuti mukwasha hangachengeti mwana ane 8 years ine tototi 7 years asati akwanisa 8 kugezesa mwana haana kuroora mukwasha wangu ndingari vanema ende kurasawo tariro pamukadzi wake hana semunhu wemurumewo kuti oti kuchengeta mwana kumukadzi wake unototumira zveshuwa anotumira kubva paakatenga kugara 3 years idzodzo sipo mafuta ekuzora hembe chaidzo anotenga haana kurasawo tariro ipapo asiwo zvokutiwo mari dzekurapisa chero mari dzekurapisa pakutanga aitombotumirawo mari tichifamba tichidii apa plus ni chimwe chinhu chakundiremera ndechekuti vari kundizadzira micheka yandisingadozivi kuti inobvepi ende ichazodii vari kuizadza pai ipapo pavakatenga micheka iyoyo vakatenga semhuri micheka iyoyo haina kushanda saka ndokuziva kuti inoshandei apa vakabata chinhu chavo ichocho handizi kuti chinhu ichi chaiva cheshuwa here kana kuti but kuchiona live takachiona live ende chero mukabvunza vemunharaunda vanototaura kuti chakatobatiwa zveshuwa chero vemumhuri medu vanotopupura chakatobatiwa ivo ndo vakatsvaka n'anga ikatochibata chimunhu ichocho chakadai chakazara zvuma chine musoro unevhudzi raiyerera kusvika umu asi riri jena chine ndebvu dzaisvika muno chimunhu chacho naichocho saka nganga yena utaura kuti ndichani paukama pavanga vakaungana pavakamupa iye nganga iyi yaidoziva but nganga iyi inenge yakadozotengwa nekuti pavakangohwa kuti nyaya yaenda kumapurisa ka vakadobva vati iwe nganga tiza nganga yainzi ndeyekuti weshe saka kuti ndizive kuti nganga iri papi kana kuti kudii mafoni namba hachapindi. Alright. Okay. Aba mune namba dzevanhu dzehama dzenyu. Alright. Alright. Hello. Sabu kuchibaya. Makadi. Tiripo makadi zvenyu. Makadi yenyu sabu. Nditapfumanei mutapu wenhau wamakambotaura naye muchitaura namaita vengwa. Nditapfumanei mutapu wenhau kuHarare ndakambotaura nei pafoni mina maita vengwa. Ndachida kanhamba dzaMike tavengwa mumwe mwana wavo mukuru uyu. Mike ndira kufonana naye nditaure naye because mhuri yavo iri kuno. Uyu unozana mwana wa kinamba za Chris. Za Mike. Baba Joram. Muri kuda namba za Baba Joram. The phone ndira kuvafonera da kutaura navo. Hamukwanisa kundisendera here izvezvi ndibva ndapedza nyaya yacho. Alright baba. Ndanzwa matsanangurira amuri kuita zvinoratidza kuti panenge pasina kana kakunyatsoti batanei nemhuri kwamakanga makarorwa. Pakashaya murume wenyu zvakafamba sei? Pakashayika murume wangu ini vakanditorera zvunhu asi matorero avaita sekuti tiri kukwereta. Chekutanga ndakatorerwa hama zenyu 17 miti ndobva papane miti papane gandiwa remurume wangu iroro gandiwa rakaita serinokumbigwa kuti varimi varima vakabva varikomberedza newaya mamune miti ndokunga miti irimo inodarika 21 yavakatora vaibva vasiya mishoma yakasiyiwa kunze. Iyi ndobva vatokomberedza tsime miti nemunda chibva zvatokomberedzewa
kuti ndichere mumvura ini handitendegwi. Mazenga aya kuti ndimaronde vanenge vachiti kuda ndiamai vavo here kana kuti saka mai vavo vakashayika kare ndakatozorogwapo mai vavo vatoshaika. Saka miti minda chairo minda vanodotora vachigovera vana vavo. Ini wangu mwana atorina muntu atorina vavo vana vanotogovekwa kunzi uyu minda yemurume wangu ini vanotogovekwa. Iye mwana mukuru ndiye akatotora zvese. Minda yandiri kutaura ndiye anayo, tsime ndiye anayo, miti ndiye anayo, mazengi akatora akapa mwana wake zvikoforo vakatora zvose, ndingangoti zvose, mawindo edzimba chaiwo vakatora. Saka ina nditorina kani. Asi izvo zvose izvo ndakati aiwa kumwana wangu mukomana 1 year ndakamuti aiwa iwe shanda udini uzvivakire yako imba nesimba rako iwe. Pakutanga akaforoma zvitina vanabhudhi vacho futi vakapindira nemutoo usina kunaka, asi abhadhara futi mari dzikangonyangarikazve mari idzodzo zvitina zvikashayikwa. Ndichibva ndatora mombe yanga yakarogwa uyu 1 yadogara nabhudhi vacho ivavo. Ava vana vakarogwa vose vari vaviri, vakatohiwa fuma chaiyo yekuti ngoro dzaiva dzakazara magirosari vachidini vachidya vachifara vachidini. Ndobva ndatora mombe 1 yakarogwa musikana uyu ari kugara uyu yadogara naivo bhudhi vacho vakuru ivavo. Ndo pakatotanga ubharurengo ipapo. Ibva ndaitora mombe yangu ndati aiwa Krisi, iwe baba vako vakashayika, hauna kana chimwe chawakawana pana baba vako. Iwe chitora mombe yazvanzi yako iyi utenge zvitina uvakewo imba, ukavaka imba neniwo ndechigara mumo. Akabva atora mombe yangu vaitengesa, ndobva atenga zvitina 7,000. Atenga zvitina 7,000 akangovaka imba kubva pafoundation kusvika pawindow level. Aibva atoisa mawindo nemadoor frame zvichibva zvatomirira ipapo. Iyo pane matutu nematutu ezvitina. Simende anga akatenga 35 ndikatokweretesa chikoro. Iri nyaya kuti mukana wekuti tivaki hapatorina. Ende ivo vanenge vachitozviti ini ndini vane mutauro wokuzviti ini ndini. Saka iniwo semunhukadzi ndendingorarama upenyu hwangu kutongohla. Unenge ndozvona kuti ndiri kudzvanyirirwa but ndengodi ndendichitongohla. Saka kwekuturira chaiko ndandisina, ndikaenda kwasabhuku wotoenda kwasabhuku iyeyi wamamuchaura naye wotosvika kuti ukangosimudza nyaya yamai vavo tokuuraya. Saka sabhuku akazvitaurira iye oga, chero mukamufonera izvo zvanotokuudzai kuti zveshe wando zvavaita. Ndakaenda pasabhuku nenyaya yemwana uyu, ndakaenda ru5 but sabhuku kuti vaise kwavashe havana kana mbogara vaisa. Vashe vakatozowa nyaya yekunzi kune mwana anogara mumba 3 years anoita mastaira anda achitaura aya paredhiyo. Izvezvi ndabudisa nyaya yangu paredhiyo Zimbabwe. Tikaenda kumapurisa kunokwana kuti akaviri tichingofambira nyaya yemwana uyu. Asi kana option hapana kusvikana nhasi ndazouyazve ndoga asi tanzi tiuye tose kuno. Akanyaita sei mwana mukomana mukuru anobva akudzvanyira izvoti ari kutyiwa nasabhuku zvakadai? Ndiziviwa hangu kuti upenyu hwavo hukamira sei, but ina hangu kutaura chokwadi ndandisina mweya wokuti ndinoitira vana vavatete vangu utsinye because ndo vakatohla fuma yacho yevana avo. Dai ndakatongozvihira ndichiti ndini mai vacho but hapana asina kuhla fuma yemwana uyu. Ndiye akatotanga kutorogwa yeye muning'ina acho wacho akarogwa futi. Asi ndinongoonazve kuti ringova dambudziko futizve noti iyeye muning'ina wacho akarogwa sanhasi. Manheru akati abvisigwa fuma sanhasi, abvisigwa grosari rakawanda asingaiti mombe nedzimwe mari idzi. Manheru edhe iroro rakabvisigwa murume achitodzima foni kusvikana nhasi. Igore ripi? 2020. Muri kuti mwana wenyu akasiya arorwa? Akarogwa. Handiti akauya sanhasi kuti munhasi vanhu vauya varoora handiti. Manheru acho murume pakangoti mwana uyu achitanga kutaura nemurume ndobva foni yatodzimwa ndokudzimwa zvachose. Kusvika ndatanga zvekutambura nemwana iyeye ari kuvarume ndichitora chikafu ndina nacho koko, sipo ndina nayo koko. Kusvika apona mwana ndikasvika pakuti aiwa ndingariritira mhuri mbiri ndingoriwo munhukadzi. Zviri nani uuye kunokumba ndiye ane zvivana izvi zvakabayana nemapanga. Murume wacho haana kuti achikonzera kuti kana kumbouya hana.
Andakana mbouya akatozouya izvezvi. Angouya izvezvi ndakangowa kuti akauya akadouya akatengesa mombe dzake akatoenda. Achenda? Akadoenda kuda akadzokera kubasa kwake here kana kuti mwana wangu ndiye akuzvishandira akadoendawo hake kuSouth kuna bhuti vacho kuti achengete zvivana zvake. Saka iyo paimbotsvaka murume ainzi ari kupi? Aingonzi ariko kuSouth achitoonekwa nevanhu asi kufona asingafoni kana kutumira kana kudii. Vana ndine vamwe vana vandakazoita mushure mekunge murume wangu ashaika. Ini murume wanga akandiroora ane 89 years indine 14 years. Ndikazvara vana mukomana murume wenyu watavengwa iko. Baba vachona vevana vangu ava vakandiroora indine 14 years ivo vanga vane 89 years. But ndakagara navo ndikazvara vana vana 4 vandakaita navo. Umwe wacho akashaika wechi3 wechi4 akashaika izvezvi vana vababa ivavo i4 i3 wechi4 ndiye akashaika sakashaika vane 13 years. But pakashaika mwana wangu iyeye akashaika yeye pakaita matare kunzi waihura waidi ivo vana vangu ndo vanodondoza kuti unohura. Handizi kuti vanondichengera kuti ini ava vana vavatete vangu kuti havangafi vakandigara vana vako vana vangu chaivo zvoti havafi vakandigara nhaka. But vanoti against nini kudai chero tikaenda padare vanodonedza kuti unohura. Handizi kuti vanenge vachitaura kuti nditaure kuti kudii kwavari plus neage yakandakasiyiwa nababa vavo ndiri poga poga pane chingotaura ndikaita problem kotonzi unohura ngabve musha medu unohura. Ivo vana vangu ndo vari kundidzinga. Handizi kuti ipapo chimiro chachona chakamira sei. Ava vamwe vana vari sura ava vandakaita vanododa mwachinzi makora vandonzi makora kana kutoenda kuvagawa kunzi ndoti ndopamufananidzo wekuti ndanyengwa kwagumbo vanodotsvaga hama idzodzo dzekwagumbo vodoti uya mutore vana venyu. Ivo ndo vanotoenda kudoti uya mutore vana venyu. Anoona saka handizi kuti mwana anoita mhosva yekuti chii mwana ko vana vevava vanhu vanoita zvechihura havasi vana here munyika. Noti ini vangu vana vanotoda mwaitonzi makora. Murume wenyu uyu ane vaning'ina? Aiwa havasisina. Generation yavo yese yakapera generation yese. Ende vachiri vapiri moro grip nani 89 izinge gori pro ndakarogwa 93. Munangani 89 years. Saka kazofa gori ripi? Vakasheka 2010. Hata dzavo dzese dzakaperawo? Hakuna. Natochembera 89 years. Asatatumira. Asi kuti ini nenyaya yekuti ini murume wangu akasiya ndiudza kuti chengeta vana ka handina kuda kutaura chokwadi muna Mwari handakana kuda kuwanikwa plus ivo secret yangu yandakaita ini nemurume wangu havaizivi. Ini wangu murume akandiudza kuti kana ndafa usawanikwa saka munhu anokuda akude uri pano uchichengeta vana vangu. Anoona saka handina ini kwete kuti nekushayiwa vanondiroora ndaivawana asi kuti ini ndakangotevedzera zvaitaurwa nemurume wangu. Ndikazvara vamwe vana varipo zveshuwa vana vasikana vaviri nevakomana vaviri vatokura votodawo kutowanikwa vanotodawo kuendawo chikoro asi mwana akatobata muti unodonzi igora akangobata chii. Ava vana ava ndevani? Ndomwe murume. Saka ndofunga ndopane ishuka yekuti muri kuzvara muri musha medu. Aiwa ndiri kuzvara ndirimo mumusha kana ndafigwa ndava nemukana plus ini handine kodzero dzangu indakasiya ndachatisiwa zvenyu saka ndachatisiwa still depa pana nabamunini kandaenetsana nanabamunini vangu ndezviwisisa ndekona kuti vanabamunini vanodii vanondida kana kuti kana ndaenetsana nevazukuru vangu ndekona kuti vazukuru vari kuda chii nhaka yambuya vavo but ini manje ini wangu murume akasiya ndiudza kuti usadava chinhu chinonzi muzukuru nokuti uchaurawa nevakadzi vavo ende ugoshawa kwaunokwereta munyu saka nharambogara ndaita mistake chero izvezvi mungafonera vazukuru vangu vakadzi vavo ndo vanhu vandotowirirana navo kudarika vanhu vose nokuti vanzwa kuti mbuya vedu havaiti unhubu kuvarume vedu. Dalo mukoma Mike makadi ndimukoma Mike tavengwa ndimukoma Mike here tavengwa
mukutaura natapfumanei tapfumanei kuHarare ndiri mutape wenhau ndaitonzwa kuti maitsvaka nhamba dzangu saka ndabva ndati regai ndivafonere inini fone nyiri feindi ndofonera bheke ndifone futi halo halo yes ndo ndakunzwa mbichana mati baba ndatida akaida kungo okay regai ndikutsanangura ndichiti ndakasangana nemhuri yenyu handiti kuno kuHarare tichita rimwe basa rataiita ndokubva vataurawo dambudziko ravakanga vainaro nekuti taibatsira imwe mhuri vataura dambudziko ravo ndokubva tavatsvagira kwataiendesawo mhuri iyo kuti inobatsirwa nekuti kune mari dzavo dzaakanga abuda zvakanaka ikoko ndobva vakataura nyaya yavo ndobva tati aregai tiende kwasekuru Kanengo tikuendese kwasekuru Kanengo munoita se munobatsirwa saka tavaudza ipapo ndopa takavati munogona kuudzawo futi vemhuri yekwenyu sezve muri muroorwa mukati memusha uyu kuti ndaona vanhu varida kundibatsira pachena pasina mari yandinobhadhara uye zvakare pasina mari inobhadharwa nemhuri iyi mouya moita se mobatsirwa saka ndo handidze kuti shoko kwamuri ndo zvavakakusvitsai vachitaura reka kuti rakasvika zvisirizvo shoko risakarirwa nasabu ikatogara isu tose chirungu ndagara pasi pechirungu takazowanisa tamira kuti tiwane zvekunobva uku ndozvakaitsvakira ndine mukore ndine mwana mukuru ndaisa zvizhinji zvaingo ndaitozvozvizwa nasabu mai vakange vaendai havekugonza situation neni so pane dambudziko zvose zvizhinji havakudzini vanoudza ini mwana nemurume wavo zvekini ndosara ndiri mukuru kana pari pokuronga ndinogara navamununa vangu ositi mhai inodai chidai ndo nyaya yacho handiti handidi hangu kupindira mune tumwe tuturi kwati mumusha handiti tokuti zvichida kuti sei vasina kusununguka kokutaurira imimi vachinotanga vaudza sabhuku kuti sabhuku vakuudze panogona kunge paine chikonzero ende chiripo asi panguva ine hazida kuti taure nezvaizvozvo chananga ndichida uye kuti zvikwanisike kuita ndechekuti dai imimi mabatana semhurika mwanasikana uyu abatsirwa kana muchida kubatana naamai ava kuti mwana abatsirwe munun'una wangu uri kutaura mashoko makuru chaizvo ndo zvinhu zvitakatanga kungoita kubva musiwa vavauya neachigara pasi tikatsvaka munhu akataura zvaakataura pamusoro pemwana uyu pamusoro pamai ake zvinoda kuramba chatinobva kurapisa mwana uyu kuti ararame ndo zvoga zvinoga saka pamwe pavaizobvawo vasinda kuvainda vasingatauri izvo zvavati kupfuura mumwana wake isu chatinongoda upenyu hwemwana ndo zvavariri handitika asi apa ndira kuti ndipajekese futi ndipadzokorore kuti amai ava havana kuuya kwandiri nekuti kana kuti vakauya kwatiri vachitsvaga n'anga inobatsira vakatosvika pavakanga vari kuchipatara ndo pavakaona tichibatsirawo imwe mhuri ipapo ndo pavakabva vataurawo kuti ininiwo ndine dambudziko rangu rakasara kumusha kumwenezi ndobva tarigamuchira izvo zvazvina kumboshata hazvina kumboshata izvi nekubetsera kwawakaita munun'una wangu tinokutenda zvikuno kuti iwe variro yako ndeyekuti uyu mugere ararame ndo zvaunobvawo newe handiti ndizvozvo ndo zvatinobvawo nesuwo handitika kana pane mamwe mashoko eungawana hama yangu anongotaurwa nekusanyatsoita vaidai inoda kunhamba unoona kuti
kutaurirana zvakanaka tichiudzana zvakati ndo zvatinongoshuva chete handiti ndosaka ndatoti niniwo kana mushamine tumwe tunhongwa netuturi kwaka inini handisa kuti nditombotipindura kana kutunzwa ndikangoti kana mhuri ikangoti ngatibataneka ndokuendesai pamunonozamawo pachena pasina kana mombe kana mbudzi yamunobhadhara kana zvaramba katese towiri tazogara pasi kuti ona munun'una wakambozamawo asi taona kuti zvaramba inini ndiri mutorwa handikwanise kuzoti pakanzi ngatikumbirire kumidzimu yakatavengwa ndombera ndichiti chii handimazviona handiti handiti ka saka handizive kuti ezvinezvi matare akavhara handizive kuti kutanga kwaDhisemba uku tingazobatana here nemhuri yacho yenyu imimi kuti muye kuzobatsirwa isu ndokupawo mubono wedu isu hatisi kuramba kuuya ikoko ngeizvesvi hatina kumboramba kuuya ikoko kuti tizobatsirwa tona tichigara basi kuronga kuda kana tatingatange kuti yange matarewo ano anoronga kusvikupo musaizvozvo takabvuma tikatoronga tikatokweresa mari tinayo mari zvatinotaura iye yatinatanga kutaura atinoti mafambisidzwe akaitwa namunun'una wangu ndo asina kuita hatinei nazvo izvozvo asi tichitongoda chinhu chakarurama chinoita kuti munhu ararame ndo zvatinongoda chete zvizhinji izvi umwe nomwe kana zvinhu zvaaresheka unoda kuzvinaka semunhu kwaye asi unomusi iye ari wrong kana kuti uri wrong plus munoona chinowanzoitika kazhinji kana munhu achida kubatsirwa so panowanzosumuka satani kuti musawirirane saka mweya iwo hatidi kunyanya kupembedza stereki kuti tiise simba kunharo dzekuti iwe akazodai uye akazodai isu tiri vana vavafundi baba vedu vayamufundisi mai vedu vaivabereki kutengeri saka tinofamba tiri mumweya waMwari Mwari unogona kuratidza zvakashata nezvakarurama saka isu tinotenda kutenda paiva navabereki vedu nanhasi mukati medu memhuri yedu muna vafundisi zvinoratidza kuti tiri kutevera gwara rei navabereki vedu saka handizive tichiri pamataura apa pekuti muri kuteedzera gwara revafundisi rakasiyiwa nevabereki venyu zvino kwatangaida kuti tinoti mubatsirwe kana kuti mwana amboedza kubatsirwawo pan'anga pamudzimu zvinogamuchirika sei? ndisi munun'una wangu hatimborambi kuti munhu aende kun'anga kana nyange iro shoko raMwari rinotanga magadzisa zvose zvenyika ogona kuzinamata munganinamata sei muine madzidzo enyika saka zvishawo kuti isu tinoda kuti kuitira kufe mwana uyu kana ararame kana ararame kuda zvitaugwa zvinenge zvichibuda zvinogadzwa pasi asi tozogara tiri mugwara rakatitana handitika ndozogara zvatinoda munun'una wangu aiwa ndatenda baba mashoko mazhinji ndingatikirewo mbitana munhu wakura vavasevenze tuye akaona zvinhu zvakawanda zvandinozva kuti izvi zvopauzvipaa kuti zvipere zvakadai tichiga chipe takadai handiti saka zvatingatanzi kuti imimika mochingogara semhuri toona kuti kana makasununguka svondo rekutanga raDhisemba here mabatana mauya dare rachorongoitwa kamwe chete kana makasununguka isu hatina kumboramba sitakasungunuka tose tiri vana vakomana vatatu vakasiyiwa takasungunuka kuti tione kuti vanhu vedu irasiwa hakuna unoramba handiti I want to assure you ukawa munhu unokuudza kuti vari kuramba umurere nhema pamberi paMwari handiti ndoda kukuudza chokwadi we are prepared kutaura kwaunoita ikoko we will do that handiti saka izvozvo ngatichizvisai parutivi nhamba dzangu maanadzo toronga chinhu chimwe chete mwana wobatsirwa
right ini waita kununa anytime ifonere tichikudzika unenge waronga kundibudza vatavenga tata akapasina pakati zvinoda kuti izvizvi then tokutoudza kuti hayi zvose tinosvika muchivo. Aya, ndinotenda baba. Zvakanaka. Ndinotenda. Ndebvu zvaifamba sei? Pamakazona kuti yakatanga iri 1, yakatanga dziri 2, zvakaita sei ipapo? Mwana uyu akangotanga achibuda minhingi vhudzi so. Saka vhudzi riya rakatanga kukura vhudzi riya. Richingokura. Takatomurega for 2 weeks akadero. Saka vhudzi riya raitokura. Uku maoko aitanga svigumao. Achanga vhudziro. Izvezvi still izvezvi rodo rimo makumbo. Tomupfekedza trouser rodo vamo. Saka ndinde vhudzi dzakatanga kutokura. Ndobva ndatoudza vamwe shamwari dzangu. Naimi mwana wangu zvari kubuda ndebvu. Vamwe vadoti chatova chikwambo. Zvaro toti ngoti unenge uchingoteta zvivindi zvoti mwana wako. Veveraino vadoti mambozvionawo mwana uya watochinja. Chatova chikwambo. Chatova radova gudo. Zvechiwa mberi tichisvika muno mumoso makumbo moso anoona. Ndobva akatanga kufema sembwa. Mwana uyu ndobva ndakati akubvawo nevamwe mahara vakaenda neni tikanoita 8 days trip church. Ndobva vatidzosa vakavavingazve vakati mundi munosenga munhu muchiinda naye vanhu vaya idzo hama dzenyu zvikuenda kuvana kubatira ivavo vechechi vavo vakaenda futi kune iye jau futi vakaendazve vakanotisiyana nazvo tokupa marizo ndikangowana chete iye munhu wavo wavaida wavari kudongotaura chero still izvezvi ndandakaiti December ndopanodzoka uya wokutora vhudzi ndopacharapiwa. Saka ndobva ndati December pane kuti vakadana mwana kubva Port Elizabeth akapuwa 7 days. Port Elizabeth anoita 3 days murodi rechifondo paunosvika akauya vakamutenderedza mwana akaenda kuna bhuti vacho akaenda kune vamwe bhuti vacho akaenda kune vamwe bhuti vacho ongodzidzokera kusvika 7 days dziya dzapera mwana akadzokera chabuda hapana. Atavavinga kuti ndauya nemari kuti tifambe nemwana vakatoignora zvikatongomupera zvakadaro kusvika ndakuzouya kuno kuHarare. Ende kuno kuHarare kwacho handisaitombokusvika ndakatongosvikisiwawo nemwana yeye yangabayo inoya kuti rari dhona rakatotiwisawo kuno mari yekuti ndiye kuno ndandisina zveshuwawo ndaingotongohwavo kuti kwakadai but mari yekuti ndiye kuno ndiyandandisina. Saka ndebvu makazodzita sei? Kugera neshaving machine chaiyo kudai vanhu vachitomuona akasviba posapo but vaingomunamatirawo ndovaingonamatirawo zvichibva zvangotonyangarikawo zvichibva zvatoti izvezvi paari apa Saturday yacho ndakatofona chero ukafonera vana vangu izvezvi ndakatofona dambudziko rauyazve mwana uya asvuuka muviri wose aita fanika adigwa mvura inopisa anoona kuti skini yake yakangoti fanika imwana anaso skini yake yose yange yakaita fanika munhu adigwa mvura inopisa. Saka ndakadotora senda maaudio naimi rimwe dambudziko rauyazve mwana uya watosvuuka muviri mototengazve mishonga yekuti tidini tinhingirikire tiise munhu wemushonga apa ine asingazoti kufufunuka kweskini. Saka ine doti kutsva anoti angaita fanga mablisters emunhu anotsva ndopaakati yeva Saturday iyoyo akanzi ngabude Panze navasha Saturday Sunday Monday akati 2 days asina kugeza Monday ndopandikamuti maita fara yagezi pandakamukurura hembe kudai ndokwanika kuti skini iya yanga ichibva anoona zvinoita mupepe uya muti wemupepe uya ndozvaaita kudai ganda riya. Saka paakageza skini iya yakasara yose pai mudhishi kana izvezvi mukatomudai achakachena makwati iwawo kuti afanika iya nyoka iri kudi kuvhuzirura anomongoona kara skini yake mukamutarisa kuti yakaita semwana mutokotoko akatozivura kuti ari mweskini inyuwana kuzivura muviri wose kubva kuzvikumwe mumusoro izvezvizvi mukaindapo izvepo paari mukati kama kudai rodobuda ganda iri remumusoro riri kutosumuka kudai richitosumuka richitobva. Pakauya vanhu vachimunamatira mati vakauya 8 times vatiti vakaita vakauya machechi 8 asi kuti ndevechema vechema vaya vemadresi marefu havabati munhu havadi vavakangomuradzika pamunhangapo ndobva vangoita munamato wavo. Takatanga kuenda kuchechi yavo kwaiva necrusade yeva machechi 14 aivako
ndobva angomunamatira koko ndaifamba ndakamujeka pose pandaifamba ndakamujeka so ndakabata ndakajeka neiri nekuti anga akapera kuti achitokotoko asingadli asingadi saka patakabva koko ndo patakabva akukwanisa kudi famba ndo paakakwanisa kutaura ipapo akangotaura namawedzi 3 tiri koko kuchechi tangosvika pamba ndobva atonyarara akataura kuti akatongotaura kuti mama zvichaperawo here ndikashandirawo mwana wangu mama mutichengeterawo mwana wangu ataura 3 words chero vechechi vachona ndikabata nhamba dzavo muno havachitaura izvozvo saka ivavo mai baba ivavo vaititakura nemota achitindisa vachechi ndo vakatozovimba vakanzi ndimuri kumusenga ko apa mamfita anobeta masiriri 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 aidona kudona zvavoti ndaidogara pane ningi pane jira kwete zambia jira chairo wotoisa ipapo achierera masiriri kunosvika ukoko watongoti ukaisa jira rotonyorova pangarani pamvura kumasiriri awo achifema panga zvinoita amba zvaro kuti akabudisa rurimi anoona mwana uyu kochii ndobva zvangozodhisapiyawo zvakadaro ndobva atanga futi kubuda ndebvu idzodzo zvikangodhisapiya futi ndobva atanga kubuda vhudzi remumakumbo nemumaoko tingodaro nawo shamwari dzangu vamwe ingondisimbisa zvichapera kutereti anga asingaindi pakutanga itongoti ipapa pavete aingosumuka kumuka pavete papo otoitira pasaidi zvose ipapo ototora jira otozvivhara ende anga asingavhuri chero chipisa sei kumwe nezikopisa anenge akatora machira 2 akairikidza kudai akazvivhara ende anoti azvazvokumona kubva kuzvigumo omonera musoro kudai so ozvitsindikira akadai zvokuti haudombogoni uribvisa kudai hapana kana wanotaura naye chero richipisa sei ndo zvanenge akangoita saka muchizongona nekufema kuti munhu mupenyu ndo pamunoona kuti munhu mupenyu kana ukagwa nekuti umubvise kudai anenge akatoriomerera zvoti anenge akazvimonera kudai otora osunga makona kudai saka isitaitozovhura nekumakumbo asi zvenharo chaiko zvenharo zvoti vaning'ina vacho vanga vasingatombomukwanisi kuti titi anogeza pane vaning'ina kana katoti 5 days ndisipo 5 days idzo dzanenge asingagezi pamwe 5 days idzo dzanenge asingadli but ipapa vange kutanga kubuda nyaya ndo pakadotanga kudogeza kudla chikafu pamwe mamaiguru achona achitowisavo munodei vatete pamwe aitombomukamfota kutombouya mumba kutomboseka naye achitoti hazvaari kuita zvokutomboseka zvokutombodidi kana ini kutombomupa foni sanezuro ndaatomupa foni taura nemurume wako umuzoti nyorai nemameseji aibva atoisenda meseji murume wacho akatochenengatora foni muchatomuona mameseji aitaura nemurume maitafara chavo vari kutonyora ndikatoti zveshe wandiye chaiye akatosendera futi bhudhi vacho namaiguru vacho murisei takagara panze paipa makati mbonogara panze saka izvezvi zvanga akatomboibata futi foni toona mavhidhiyo mudedze itonikuda wemuto gara pasi anzigara ndavara makumbezi saka wakampa foni kunyora murume ake meseji anotonyora maitafara ndikupe foni utaura nawo batafara maitafara iwe maitafara ndikupe foni utaura nawo batafara pamwe anombosimba zvokutokutadza kukwana masketsi kutombosimba chaiko zvotoona sepapa pakauya kuti vacho vaimuitira zvose varinga mazove maavho chichii akambosimba unosimba kutadza kukwana masketsi aya one day unodoona atoonda zvokuti chero masketi anenge asingachakwani maoko achena zvazvoti unenge utoona kuti mwana hana kana ropa kana chii otanga futi kufita handiti tototanga kufita kuti vacho nitenga mazowe mazai maorenji chichii agara asina murume wacho unotumira orange crush achitumira mabhanana chichi odla otosimba otoona kuti mwana uya apika ori maporija echirunga madovi chichi otoona kuti atopika futi one day odomuka akati svavati anoona anenge akachena haiko zvino akadonaka anenge akachena kuti mpu maoko kuchena kuti mpu maoko aya
Saka matimi pamunhu wese anenge akubatsira anobva afonerwa nerusero kuti siyanai nawe. Zvotogona kuona kuti sekuru kanenge anogona kufonerwa. Ngatiti vaona namba dzavo dzisiyana nemunhu. Vakadondidaro tichipe namba dzarobzi wacho. Mutipe nedzasekuru kanenge wacho. Indobva ndadoti zvadoti anga stera yavo iyi hande vakuvaziva. Ndikati vanoda kuvafonera kuti chii. Indobva ndakaenda kwasabhuku. Nesabhuku. Mira. Saka ndakatoti vanhu ava vakutanga futi kubvunza namba dzarobzi nedzasekuru kanengo. Vari kuda apa tichinzi tinde mangwana. Vari kuda kuti ende ndakatovabvunza nemuromo wangu kuti modzidii. Vakati kwai pane zvandoda kutaura. Ndobva ndati foni yangu haina moto. Ndo muromo ndakatotaura kwavari. Chero varipo foni yangu haina chi haina moto. Ndobva vati haura ndakutenda kwavashi. Saka ini zvakandinetsa ndakatobata chipaketi ndida kutogeza kuti ndine kunotora mari kwanefuro. Yakandiwa nemukomana yekufambisawo yakuno. Ndobva ndati ndine kwanefuro ndikati kanja ngandire kwasabhuku. Ndobva ndaenda kwasabhuku. Sabhuku akati ndakuri ndakuzamai pafoni ndichida kukuda naye. Mwana wenyu wauya pano akati handizvitevedzeri izvozvo zBC yenyu nezvakasekuru kanengo vacho munotodanana munoita zvekudanana kuno. Ko vari kuti kwai handizvitevedzeri zvinhu zvakangobuda obvious vashe vakazvitaura. Ko chiregai tichihwa kuti kwavashe kwacho kwavari kuenda munoti kudii. Ndopapa ndakati aiwa musabhuku chifoni ainoti ndikafona inika ndendoita soti ndiri kuita secret nokuti ndoda kuti mwana adi arapiwe. Ndobva vakakufonera mukataura navo imi. Mukataura navo straight. Vakatokudza kuti vanhu vacho vanonetsa havatodi vatoramba kuti hatindiko koko. Saka mai ava vodi mukati ngavabuye nemwana. Ina hangu ndikadongomuka ndakadi ndikauya kuno. Anawo ndakaoneka. Handi vanhu vose vangodozviziva kuti Saturday tiri kuya kuno. Nangomuka ndikatora mwana. Ndikatokufonera futi nai sekuru. No mwana wacho ndichamugona ndiri ndoga. Apatachiti tinoita kadi takawanda. Mukati aiwa mirai ndidini ndivaudze sekuru munosvika. Inobva ndangobhiliva hawezvo zoti mati tinodi tinosvika. Zveshuwa vana kana kumbonetsa kana hana kusvika tasvika pano. Tangotovhunza. Tichingovhunza pandakasvika muHarare paya ndikatoti tofamba sei? Hana kana kumbonetsawo kana. Handiti. Ini mukandifonera ndinongofonera sekuru zvavanenge vantaura nokukutaura iwe. Asi next time ngatiti even muri panapa kana kwamune mana vakatirira namba dzasekuru kana dzangu vapei. Nekuti isusu hatina basa ratenda riri secret. Handi mwana takatanga kuti buritsa nyaya chokudhara. Vanhu ipapa vakutotaridza kuti nyaya yapapi. Saka ina sekuru havangakanganisirwe basa ravo nemunhu wani. Anenge anyavatenga zvakaita sei nemari yakawanda zvakaita sei kuti vamba kuti zvematarika ndichisiya nemari yandapiwa iyi ndagarika kai. Hakuna zvakaita seizvo. Saka vakatida namba dzasekuru kanengo dzandakakupa idzo dzedzemuchiyako vapei. Kana ndemu kana hadzisiri dzehana kana mumwe munhu ada kubatsirwa nasekuru kanengo sunungukai vapei. Kana dziri namba dzangu sunungukai vapei. Uko kwetu kuMwenezo kana mama toindaka kuMwenezi hakuna munhu asingahuri mwana weurombo. Because hapana asingamuzivi. Situation yaiva achikura kusvika awanikwe kusvika ave pastage yava. Vanhu vose vari kutoti tiri kuda kutovaona sekuru ivavo. Dai vauya kuno kana nesu handisabhuku makava vachitoti dai zvaita kuti muye kuno vanhu vazhinji vaipona. Chero padare pachona vakatoti aiwa nesekuru ivavo vauya kuno vamboratidzira vanhu kuti kune vamwe vanhu vanodini vanogona. Vanhu tose taiwana kwekuponera. Ende kutouya kwandatoita kunoka vanhu vazhinji vekuMwenezi tadovavhurira rodi. Nokuti munhu wese izvo zvakadoteerera kuti mwana uyu akabuda paYouTube avasei adini vavapapi anoona. Noti izvezvizvi vanhu vari kudonikanira mameseji. Kusaka munani kovakarambirei kuratidza kuti vanozviziva kovakarambirei nokuti ndiri ndoga vakaramba. But vamwe vefamily ka kune mwana wemukomana ava vatiri kuti Mike ndo vapenyu ndiye watiri kuti mukuru. Kune wekutanga akashaika anoona ndiye akaendesa mwana wekukosi. Murume wacho naye panguva iyoyo anga asina mari. Ndobva atobatsirawo mari vedhona vakauyisa mari. Iye ndobva atutsirawo imwe mari kuti mwana uyu aende kukosi. Saka chero zvairemera mwana uyu aitongoudza bhudhi vavo aitoita sodoti ndori chii bhudhi asi ari mwana wani wabhudhi. Saka paakagwarapo ndio munhu wani akatanga kundipa mari yekutoenda kuchiredzi koko. Paakagwara mwana uyu ana sisi vevava hatimuona. Vakafona mai nini mwana agwara. Ndobva ndati haora iti. Ndobva ndasumuka ndobva ndaenda kune ivava maiko wacho handiti. Saka ini uye wekuchiredza namuudza kuti ndakuenda kunani kuna bhudhi. Iri nyaya kuti akatotanga kutoti mai nini mwana agwara. Asi mwana zvaagwara ndatofamba kutatu
mwana uyu uri kunzi pane vanabhuti vangu vari 3 pane umwe akashereketera mwana anoona saka ini zvakandinetsa ndobva ndati ai ndobva vafona ino pandikaenda kunani kuna maiki wacho vaisisi vacho ndobva vafona futi ndobva ndatora foni paiva neni nemukadzi wavo nemwana wangu Teni wacho naiye anoteverana neuyu chibva ndatora foni vachifona ivo uyo ari kuchiredzo aiva nemwana wavo ndobva ndaisa foni yavo pazhiri anoona iri palaud vaiva vanotanga kutofona uyu musikana mainini itongwarai nokuti mwana uyu ashereketera pane aromba nemwana ivo kuti vacho naivava mamuchitaura navo ndova ndandakaisa foni pazhiri vachizviwira kwete kuudziwa vachizviwira vadero sezvozvo ndobva ndati saka todii mangwana tiri namutora mwana papaita mwana wasisi vavo ane mota mwana wasisi vavo vana maigavo asisisi vacho vakashaika ane mota ndiye angadoti aiwa toenda kunotora mainini murume wachona naiye neni vanga vati toenda kunotora mainini nemota pandakangosumuka kubva kwavo ava vamaigavo ndobva vadosara ndikufonera uya ane mota zvikanzi iwe ndowazvimisira kuenda kunotora mwana wamaikirisi iwe ndowazvimisira kuenda kunotora mwana wamaikirisi usada kuzvipinza uri mwana womukwasha anoona uya murume wemwana wemuzukuru yanobva ndoti kana zvaderena ndichadii handichaindi ndobva vandifonera mbuya uyai muchitora mari tikuwedzerei mari tatafunga kuti tinotora mainini nemota asi mashoko ava kutaurika hachaiti saka mopfuura nekulundi muchitora mari ndopakandindipa futi muzukuru iye wandoroti ndiyaipa uyu mari achita kosi ndobva anditi uya mutore mari ndobva ndipa 200 chibva ndaenda palundi chibva ndanopuwa futi imwe 200 chiredzi kwacho ndasati ndakambokuenda ndobva ndatanga futi munotsvaka mwana uya vaingo director nefoni chitowana mwana uya makumbo akazvimba akapfeka masilipazi nhumbi dzake dzimwe izvo atozivi kuti dzakasarepi chiona zvinoita mwana chindinatidzai paigara mwana paigara mwana vakaramba napo kusvikana nhasi handina patakazoenda pane muzukuru umwe futi akazonditi kuna namadzibaba vari bedbridge wauya anditora mukomana watumira futi mari vava kuti ndiri kufamba nemukomana yeye ndobva vamuisira mameseji ndiwo uri kufamba namaikirisi uchaona kuti mberi kwazvo uchapandukirwa namaikirisi uya mwana ndobva ati kani mbuya ndo vakatirera vangazotipandukira isi tokona kuchengetawo mainini ivo mbuya vari vakatichengeta vakanga vari mwanana but papa nevana vanga varipo ndobva ndatovachengetavo handina nekangoitira utsingi mwana wayo ndobva atanga kusenda mameseji mbuya musaneta uyai namainini mbuya uyai namainini ndobva takasvika ukoko ndobva tandineprofita yeye india munotora hafu pakagwarira mwana yeye ndopakabva zvinhu zvose vana ava vakatoita dari vana ivavo sisi vacho nanabhuti vacho vakatoita dari ndopavakakanganisa mwana uyu mukomana wayo ndobva atofambawo akaenda kwavari sisi vacho neva vakati ndiri kuda ivhu paigara mainini munhu atiyanda kugadzira mwana ati tiri kuda ivhu paigara mainini vakadzima foni mwana akasvika kumapasti 6 muchiredzi ndobva vamudzimira foni kuti achavafonera mainini vaya achavafonera mainini vaya ndobva varamba ndobva vazodavira kumapasti 8 dzeusiku mwana wayo akati handina handidzokeri ndiri kuda ivhu repaigara mainini pandopa vakati akana apa paigara mwana apaiti nekuti vanhu vari ipapo vakashereketa vakaromba vakazodii uye akati aiwa munhu tinongosvika isati kuti toda zvinhu zvakakaromba kana kuti isiri toda kuwana ivhu chete pakagwarira mwana paaigara pandopa ndakaenda navo ndobva vasvika kwaivo pavaizama kukumbira inda ndatonokora ivhu iya ndobva ndaisa pamuhomwe uya munhu pandobva ati atorai asi mangwana zvisazonetsa pandobva ndati aiwa tiri kuda kungoenda naro kuchechi ndobva uya auya naro ivhu riya auya naro ndopa takaenda kumadzibaba aya akati aiwa mwana uyu kuti anaki hunge vemhuri vose vaungana ndikavaudzazve kwanzi ungana iyeye akatora vhudzi akanyatsotaura kuti mhepo iri pamwana uyu inotoda vana sekuru maungana kana watodero 1 oindi ari oga 1 oindi ari oga ini ndendasara ndiri papani akauya negwese iyeye muprofita wacho akati mbuya ndogwadziwa namainini avo ndiri kugwadziwa namainini avo denga ndinorioni nenyaya yekuti mainini avo pandongopfugama ndiri kuona chiso chani chamainini avo mbuya uyai nemwana anoona ndasumuka usiku na 2 uyai nemwana vana sekuru vasingazvioni ndasumuka na 2 usiku ndaenda kune iyeye akatora vhudzi tasvika paya ndobva amushanda akati aiwa mwana uyu unoda vana sekuru varipo vana sekuru ndo vakaita utsotsi pana
pane mwana uyu ndaenda ndanovaudzazve kwanzi mwana uyu muuye mose panodiwa mbiya panodiwa mucheka muchena asi zvose zvindichanodii ndichanotenga kana muchiti hamuna mari regaindikudze kuti vacho vatengi ndanotenga mucheka vane mbiya zvongovambo zvongori zvitsva izvezvi sofa micheka iri mumba kuda nodokwana 8 yewhite yeredhi yeblue monaki remucheka inoshandei mucheka iyo maybe chatoguma yatotinetsawo kana nesu ati muromo vanondiudza ndokuti wakaramba kuita zvatoda handizivi kuti zvavanoda zvacho kwandiri ini ndokupesana kwatiri kuita bvunzai kuti zvii ini ndakavabvunza zvacho ndakanyatsonzi iwe wakaramba kuita zvatoda dai usingatamburi hanimona saka ini ndogandokuti vanhu ava vari kuti ndakaramba kuita zvavanoda kuti ndidanane navo here nekuti aidha vakangova kuti ndadanana nemunhu vanototsomana neni hanimona wadanana nemunhu saka vanoda kuti ndirarame sei ini baba wavo vakandira ndiri mwanana vakashayika vakandisiyani futi ndiri chii ndiri mwanana ndikatombovati ndipei hangu pekuvaka nevana vangu ndisuduruke pamwe havadi vanhu pai mumhuri pamba pavo ndipei pekuvaka ndisuduruke ndinovaka chero kumundi vakaramba hatizogari zvakanaka pano nababa saka ndodii zvababa vavo zvese vakatora miti michero chii vakatora asi izvi zvose hazvina kunditasa kuti ndichengete vana avo vakura hava vanyararazve ndakutangazve kurerazve handiti aya regai tisi maoko asekuru tonoti zvinopera sei. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.